kwanaka vanhu vese vanoita sei ndakachirarama nini zvinhu ndaizvo bese chizvinyatsoitika kanzuru yakatsama Omurogesheni kam, pane rogesheni sina ndini. Let's click on the moment. We are in head flip right now and this is what is happening. Ana pani. Mana eh? Oh, informal. Eh? Oh, informal business. Yes. I've been told to remove. Where's the wrong place? Pani wa vese, pani wa vese. Hey. Manaka. What is going on right now? Current situation right now. Shit. Kusangana wajukita zvekare pano paHarare 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara utina on the notification bell. Uyezve malikes enyu akandikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba. Kune avo vari kumativi mana venyika vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikana nekuona maupdates kubva pano paHarare 263. Zivisanai hama neshamwari kuti kune inonzi HARARE 263 inobatsira nemaupdates nguva ichipo achiri mafresh details. Nyaya ino zvomuzvara nhasi inyaya iyo yaitika kuHeathcliff. I think vazhinji vanoziya muramba tsvina. Muramba tsvina ndevai vai vanhu vekanzuru vanofamba vachipwanya panenge pakavakwa. Panenge pakavakwa zvisiri pamutemo pavanoti apa wakavakira pasiri pamutemo vanopwanya ndo unonzi muramba tsvina zvinoitwa nekanzuru. So kanzuru iyi yapwanya kuHeathcliff but vanhu vari kuchema chema kuti isu tisina kupiwa notisi yekuti tichapwanyirwa vangosvika vachipwanya ende mumashops mune zvinhu zvedu vangosvika vachipwanya zvinosiririsa zvinorwadza pamwe pachona kuti munhu anenge achitemba neipapo paari kutsungirira kuti zvinhu zviite aendese vana kuchikoro nekutsvagira vana zvekuti vadye vapfeke vongosvika vachipwanya vasina kukupa notisi zvinorwadza. Vanhu vakutaura zvakasiyana siyana vachiti ndivo vanhu vakatotipisira kumbare kuti dzinga kwavakatotiita vachitipisira kumbare ukuku vapwanya kuratidza kuti ndivo ende zviri pachina kuti hanzi ndivo vakatipisira kumbare. Zvada kuita nguva inoenda kukusiya uchiona this video utaura zvaunofunga mucomment section. Much love. Vapwanyirwa vese. Hey. Manaka. What is going on right now? Current situation in the right now. Shit. You are going to be a little bit. What is it? Go ahead.